Ndaisa manjangu mure Zimbabwe ndaisa zvanza zvangu kai wakure vakakuchira kukuremekedzai neuwandu hwenyu. Taita dambudziko ndofunga muri kuona mwana ari kubuda pamufananidzo, mwana uyu ari kukura musoro uri kuzvimba. Mai vakewo zvakare mukanyatsoteerera. Handina kunyatsoonawo kuti tsvikiti kwavo, asika vari kuda rubatsiro rwemwana wavo kuti mwana uyu ka kana muchikwanisa kavaruda kumuendesa kuchipatara. Ndavabvunza kuti imbori mari iko iri kudikanwa, havasi kutoziva. Vari kuti kutoenda kuchipatara kwacho ikoko itori nhamo, havasi kukwanisa kunge vachienda. Hero basa kakune madhokotera, hero basa kakune mivanorwadziwa mwoyo. Kana zvinhu zvakamira saizvozvi, mwana ari kuda rubatsiro, mwana anoda kubatsirwa. Vanoda kumubatsira munotibata panhamba dzedu dzeDrewmas Media. Tokusanganisa eka nemhuri iyoyi vari kuda rubatsiro, vari kumhondoro kumanyewe. Vari kuti kadai zvaibvira tawana edu mari yekuti tisvikewo kuSt Michael's Hospital. Ikokoko kuchada kuti mwana agobhadhara zvakare mari, asi mari yacho makwati acho ndoo pasina. Vari kuda rubatsiro, regai ndingokupai mama vacho vataure nemi zvishomanana, munzwisise nhau yavainayo. Maiona here Drewmas Media ine dzidziso kurongera upenyu. Mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso kurongera upenyu. Maiona here Drewmas Media ine dzidziso ndenzi naijojo chao ndikunde chikoko musiyana ndikredi tu. Musoro wako unombo kutema hivi? Urungo zvimba chete? Alright. Ndonzi NRS javachava. Yani zinaiti ujavachava. Haruko zvimba, yaka zvimba tinga. Saka zvimba tinga hiku ya shika hapa sika ndoda kubatsiro kuti aoparetwe. Mara handina kuti aoparetwe. Ando dati mundi batiri. Kuchipata la makanzi mari? Kandikanda kuchipata ndakasha ya doktor. Kutindi ndi utwe mari ya chasa kandakasha ya doktor. Kana uti oru jinji kana washidaku kubatila yivano daku zwa kuti makanzi mari, so dati wanungu washidaku kupai mari acho. Saka kana imu singa zoti parudi wa mari pa batiri ike manji. Mari ndachosha ya mari kuti ndiende ndinoona doctor, because ndakaenda ke kuti anga kunoona doctor. Saka manda mushaya doctor, saka manda sanda buka futi doctor. Saka vekuSt Michael's ndopa vakati unofanira kuti panhamba dzefoni dzemunhu ari padhuze. Saka ndakavapa foni phone number dzabari. Saka abara vasati vandudza kuti kuti ndidzokere futi ndinoona doctor. Saka izvi zvirubatsiro mamuchida nderwechi.
But I go and I go put it. I don't want to buy it. Go and put my money in the next in my house. Do buy it. Go and I need it. In the next in my house. Oh. Saka. Imi makaza sei kuti kuzvimbatsinga. Ah, ndaingoona kungoti chete mwana akangouya zviya akangobva kana kuchikoro. Ongo ndongotsikoona ah, ndikavata ukutikavata kuseni. Ndongotsikoona tsinga yatotanga kuzvimba. Waiti ukamudzanya kudai ngoku, otanga kutongobuda chi ngo pamumuno. Ndomubvunza kuti mutiti wangu kubuda kochi aingotanzi dako wa kuchikoro. Dako wa pamuno kuchikoro. Sando pandakazoenda kuchikoro ndichida kunobvunza kuti ndibvunze ndione kuti ichokwadi chekuti akukoko kuchikoro saka mananobvunza medhe wake vakati aiwa inhawo yebundu ngekuti ngekukura ndiyo nyaya yacho kamuri yeZimbabwe ndinokuzivai muri vanobatsira muri mune rudo chibatsirewozve mwana ashupika mwana ari kuda rubatsiro amai havanawo chekubata zvakatovaomera naizvozvoka aiwaka vacheukeiwoka musavapire godzi chero pamunenge makwanisa napo batsirai kana zvekudya chaizvo mhuri yacho iri kutotambura Ndo chirongwa chatakati nacho muri Zimbabwe chinorwadza zvikuru. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Drewmas.